Kana tichiteera nyaya tongoteerera munhu achipuhwa mhosva yake kana pane pasina kubvunza unobvunza pakati hapana kubvunza uwana nguva yekupindura nokunzwa kuti zvinoreva kuti zvakati kana kuti une imwe nyaya yekuti unogona kungoramba mhosva iwe mhosva uinayo zvese zviri muvanhu izvozvo saka tofanira kuzvingwarira. Munhu wese muZimbabwe ane kodzero dzake, munhu wese muZimbabwe ane kodzero dzake. Saka tiri kuti munofanira kunzwisisa. Uye vamwe vanhu vanoramba nyaya ivo nyaya vakaita zvinenge zviri izvozvo. Uye tine bumbiro romutemo weZimbabwe rinoti hakuna muroyi, but ukaenda kutraditional act kune muroyi. Zvese zvirimo izvozvo mucustoms yedu. Saka tofanira kunzwisisana. Uye tine kugara kwatine tano vakadzi tichinyepera kuvada tisingavade tichingovashungurudza. Unoita kunge unomunda pane vanhu, but kana waikanga wakumba une zvimwe zvinhu zvaunomuita zvinoratidza kuti hauna rudo nomukadzi wako. Unofanira kuda mukadzi wako nenguva dzose dzaunomuda. Tino matambudziko atinosangana nawo tofanira kuyanzwisisa iwayo. Kwaya dzimwe chechi munongoisa zvigemenzi zvenyu mudenga umo. Kuisa manhengekine enyu mangirozi dzenyu dzamunenge muchiti ndombirozi machira matsvuku mudenga. Iwe woda kusajira dzvuku mudenga, chechi yako yakakosha zvakadii munyika mangu. Kana uchida unogona kuenda kuita kwamutumba pamwe nekwazvinodiwa, asi mangu munomanyamaru pano. Zvakafanana unenge unobvunzira simuka iwo rastamini. Unenge unobvunzira rako so. Rimwe racho rinenge rotsvina. Uye norikudai unobvunzira rako rakanaka zvako. But kuya bvunzira rotsvina kundobdzinga. Next, ipe nyaya toni. Ndivhore mvura yangu itoni. Tikangoti nini ndakatanga kuonetsana nadzimai yangu mumba tichifungidzira kuti havasi kufamba zvakanaka. So zvadaro tikasvika pakuvaramidza kushandisa foni. Pandatora line ravaishandisa. Pavazoshandisa rimwe line zvandisingazivi kunguva inovavaridza gore vashandisa line zvandisingazivi. Ndadiscover kuti vane line ravaishandisa zvandisingazivi. Atazoita mukana wokutora foni vari pakati pokushandisa foni. Ndatora foni. Ndifunga pa 2 days ndatora foni. Pakapita message yomurume wandakagara naye anonzi Give Mocho. Message yekutanga yakanzi muri sei. Ndadai semunhu ndaive ndiri pakati pokutsvaga nyaya yangu. Yakanzi muri sei. Ndadai ndikati ndiri nani. Zvanzi kuti muri nani. Muri kurwara here? Kwete hatisi kurwara. Zvanzi muri kumba here? Ndakati handisi kumba, ndiri murodobva kumanyola ino enda kumba. Zvakanzi nini? Zvakanzi alright. Hanzi mukushandisa rodhi ipi? Ndati handiri kushandisa rodhi. Inoenda kumaminda kwaana Maso. Zvanzi alright ini ndiri kumunda. Saka ndaive ndiri kumadzivamai kumashops. Tsvaga munhu wandakanga ndinaye wandinoti sekuru wangu Maswe. Ndati chama ndiperekedze. Pane munhu wandikutara naye apa wandikufungidzira kuti chikomba chadzimai vangu. Zvakadai ndifunga ndiri muroti ndichienda vandaona kuti anopakanga ataura kuti ari ndokwandaive ndiri paita kadistance kakareba. Kana muti anoo ndiri kumvura zvanzi muri kunyepa. Ndikati shuwa ndokwandiri. Kana tadzoka kubva kumvura ndikageza ndoya ndokuonani. Zvanzi alright. Ndaenda kwamai chimusakasa. Ndasvika kumba vandabvunza vana mai venyu vari kupi. Vana vakati amai vaenda kuchiguruguru. Unogesa matombo, unoperekedza tete unogesa matombo. Pandaenda nokwamai chimusakasa. Pandaona murume akagara kutandara namai chimusakasa vari mumba. Semunhu ndaitsvagawo nyaya yangu. Pandaenda pandakagara tiseso kuti vari kuchiguruguru vauye ndivasanganisa. Apa fonika ndivasanganisa. So nguva yakabva yaenda. Uyu murume bvaisa message kuti ndakuenda. Akabva aenda. Ini ndakabva muti anomirai haanozopindura. Funga akabva aita akabva pandaziisa message kuti ndakuuya haanozopindura. Ndakagara
Andashezewo madzimai yangu rara mangwana racho yave iri Friday. Funga ma message ngatanga kutaura nawo kuma na execute 4. Ya Saturday andashezewo vanhu vaviri. Atwediwe pane nyaya iri pana pandi. Lot mundibvunzira madzimai yangu. Funga ndashedza madzimai yangu kubva. Mumurumane tongo what coordinator. Atataura. Nena wi. Madzimai yangu akaramba. Kuno munhu yakandikonza asine nandikana naye. Zvadaro kuti vari kuramba asi zvandinazvo zviri ma messages kududziro vanhu vanodanana. Foni iri kupyasha ndinayo. Zvadaro vandashedzawo sabhuku. Ngati sabhuku ndo zviri panapa. Sabhuku funga akabva ambotraya kubvunza. Atraya kubvunza sabhuku ivo vakabva varamba zvekare. Varamba sabhuku atanofunda kuchiita dare. Funga sabhuku akazoita dare yamuswe chipiri. Taenda kudare wabvunziwa. Uchibva amboti no inini handina kukonza adzimai vake. Munhu andikakonza iye hanzvadzi yake. Inini ndinogara nehanzvadzi yangu. Asina murume. Itaondipe foni ndakamira izvozvo. Taura hako vari kunzwa ndidate zvo. So ipapo ndandambobvunza hanzvadzi. Batiza. Ndambobvunza hanzvadzi ko munhu ndichitira kuti anogona kuzoti ndaikonza uyu kana ndaitaura naye. Hanzvadzi ndandamubvunza akati ano munhu yakambondisira message muna December. Achititi makadii ndikati ndiri nani. Ndakaibvunza kuti ndiani? Zvanzi ndini churuka ndikati wekupi? Zvanzi kushamba. Ndakapisa kutaura tesi ndikati handikuzive zvakamira pa. Tazoenda kudare. Uyu murume akati inini munhu wandaitaura naye iye hanzvadzi uyu. Ava ndikangovakonza chete. Zvaramba. Zvadaro pakukura kwaitwa nedare repasabhuku. Vazvanzi nevanhu vakanga varipo. No isu taona kuti murume akakonza madzimai enyu. Saka kukonza iko kuchite imhosva. Ngataurai zvamuri kuda kuti akubhadharei. Ndadai nini handinoda kuti ndibhadhare nenyaya yekuti murume uyu ndikuti inini ane mhosva ndoita kudana nadzo nayo. Zvandinoumbowa handino mafoni. Ndinokutora kwatsiri kuti akadai waita izvo zvikatora nganipa $100. Abvuma chamba $100. Akakupa $100. Hana. Patapara kadari patenda. Akabvuma. Zvadaro taenda nichisvika kumba sabhuku anga ari mashure nasekretari vachiteera wandishedza ko mimi zvatawa padare magutsikana here nemari yamataura kuti humwe ndagutsikana pandau noti dare harisi kugutsikana. Wakabhadhara $100 wakaregera ndiri mukati memadhezi anandapiwa ndikokabhadharisa. Aiwa ndafunzwa makatsvaga mari yekubhadhara zvikuzi. Tsvaga mari ipapo ubhadhara Mari $100. hapana bwana. Une mari? Ndina mari bwana. Tsvaga unokwereta kuna usabhuku wako. Kana une mari kwereta kana unaimba. Kumbiza. Taura nasabhuku wako kwereta mari unobhadhara mbako. Saka zvadaro pamwe. Mira iwe. Kwereta. Taura naye kasabhuku wako. Uri kutaura here. Mutaura naye. Enda pale mani we. Unotaka kusekera no. Taura naye ubadala mari yako. Twitter. Anzi. Saka washanda ndivasa kuti nyaya chebva yapera. Ndandi mukati mutaura zvinhu. Right. Uzari Mariam. Cheza mukadzi we. Mupe. Aiwa ndizokutambudza isa. So thank you. Vakomana mudzidzise kutonga. Ndatova kumuperi zvakanyanyisa.
gara pakati mira pakati handichatomboguta zvamuda kubvunza ini bhozi mira muone kuti tatu wako mberi hatisotambana iwe chimuudza uyu iwe umuudze kuti zvataita zvindi ndazvo handichazviita kugara simuudze iwe umuudze muudze wazvinzwa here aikuita sei akupfimba akarani asi kubata akabata akobata taura bhozi hapana basi taura Ndipimba baba vakandipinda mashoko edu tanga takutaurirana pafoni tiri kutaurirana pafoni kudaro takange tawirirana kudaro kuti ndavada zveshuwa ndipo pakazotorwa foni nemurume wangu meseji tikapedzera kutaura kuti tichisangana ndipo pakazotorwa foni isina ngopera kubata kwekare wakunyika ala kuzosvika zita rako naomari Sifa. Okay. Sifa. Unogara kupiwa? Kwani? Ukabva kuna mvure? Mshupi wako murewa? Urichi? Ndika murewa. Ndotaura chi? Ndachura kendra mberi panda. Uchana kwa chiti. Iwe unofunga kuti iwe usatambe neni kai. Usatambe neni ndachakuudza kuti usaona usatambe. Right? Kubvisa kwawakaita $100 uchibvuma mhosva yako inozivinda murango. Wazvinzwa? Inozivinda murango. Unomubhadhara mombe 3. Ndomusaina. Iwe ubva nhasi ida murume wako sezvairi wazvizwa ida murume wako kana murume wako akada tsime rake nenguva mupe wazvinzwa tsanangura nyaya iri kuitika pamurume wangu shangano ndofunga takatanga kunetsana nemurume wangu iwe chienda unosaina gore ra2020 tatanga kunetsana nemurume wangu mugore ra2020 nyaya takatanga kunetsana hombe nendiri mukadzi wake mukuru nevakadziningi vangu vandinawo vakadziningi vangu vava nedambudziko rekufira saka nyaya takatanga kunetsana kubva pagore iroro ndeyekuti vakadziningi vari kuti ndini kutidyira vanhu ndopakabva pabva rudo pakati pemurume wangu neni murume wangu akatanga kubva atanga kundisema kubva gore iroro zvadaro taura bora ngatite so ngatidasvinzwa amsokwa budai panze iwe urikudubo kuba vanhu zvadzoka ndinotaura niye mukadzi maitirawo kuti endai panze noku buda nomukadzi endai muri kutini kagoza panze